kwerekedzai ari mubhadhare mari inedzayo $115 ndakakwerekesai muna 2015 ndizvo 2016 115 2016 amai taurirai dare zvakaitika kuti tisvike panhau yatiinayo nhasi. 2016 ini ndaihodha zvinhu ndinopindura kana kudharweni ndaikuendesa vanhu vachitora zvinhu zvegrosari vachitora ndipa kana vachinge vakuwafodha dzavo. Saka nguva yese ndaiti vanhu pa 2016 iyo ndichienda pane vamwe vakabhadhara mumwe nhasi mubhuku havamo asi vamwe varimo vanopedza kubhadhara. Saka ndaienda kumasabhuku mhaka nanyamuparadza ndichiti ndibatsirewo nevanhu venyu ivo vachitomboendawo vachitomboshedza vanhu vavo vachitaura navo ndikatokutaura navo vamwe vakazobhadhara vashedzwa kuno kumagazi people vamwe vakazobhadhara vashedzwa nasabhuku nyamuparadza. Saka tagara ndaiti gore rega rega ndinopota ndichishedza vanhu vaye ndichiti ndibatsirewo nemari dzangu ndichifamba ndichenda kumisha yavo ndichitaura kuti ndibatsirewo nemari dzangu hapana vanobhadhara. Saka ndakazoona kuti bheta kuenda kwamambo ndiona kuti ndingabatsirika nesei. amindset pane munenge makutsvoke naso pano changamiro wakatarisa doroti kuwenga uwo wakatarisana naye aiwa sanangurirai mambo zvamakavapa 2016 ndakavapa chinoti chidimbu zvanga zviri ukoto hwemari yakati vakazobvisawo zvinoti takaitirana zvinoti kusvika pazosara mukava wamakuti nhasi unokuda mambo vazonyatsoona kutambanudza nyaya 2016 amai ava mai kwenga vakauya kumba kusenseni kuma6 vachifamba kugomba kwavo vakasvika pangu vakamira pageti ndikaenda ndikatambirana navo vakapinda vakati mwanangu ndanzwa kunzi kunoku kutengesa grosari pachikwereti ndikati hungu vakatiwo ndoda nechibaki mbaundaomerwa nechikafu handina nachikafu vana vangu tatambura tikati zvakanaka ndine nechibaki vana vavo. Saka ini ndaiti pagrosari ndandinaro vakavapa chibage chakawanda sei ngatingofamba ikaochete tisazodoroa masaka ndakakonosaga maire echibaki pagrosari vakatora shuga maflawa sipo raisi zvese zvidyiwa zvindaihoda izvozvo vaitora mai avo. Saka pakudaro kuzosara kuti ite 115 yakanga iri 180 ndobva vanditi inini handisi kuona kutora mari kuti kubatsire ndikupe mari yenyu kamwe chete mwana adya mari uchitora mwana mukomana ndobva ndati inini saka mafunga kuita sezvikanzi aiwa ini ndinoona mari yangu inopinda mubhengi kupera kwemwedzi wepenjeni yavo. Saka tinoenda tisokupi kudarweni ndiri munhongo zvamunoda sei zvamunokwanisa kuti munganhonge pamari yangu pakadhi rangu ndobva ndaenda kudarweni amai avo ndikaenda zvakunostaraki ndobva taenda kudarweni kuye vatasvika zvikanzi urikuona kadhi rangu iri ini ndinotoa chikafu chekudya. Saka chinhonga izvokuti tingasheyane sei kuti timutoro shuga kana kuti flawa ndikati amai ini ndotenga zvezvi zvimakesi pamari yese yaminayo inini mari yamina nechikwereti mari yakamira so. Saka imidai mandita nditochika nemakesi eflawa kana mairi flawa neshuga tizvibharanzi zvikanzi handina vatatera 4 kgs dzeflawa 4 kgs dzeshuga 2 bhasi dzesipo zvikanzi zvatokwana kuti ndotochi ndinopanana nomwe wangu pamari yemurume tinoti vaviri tikati zvakanaka tikadzoka kumba namisi tichikuya ndakati takura tikadzoka kumba kwedu. Kechipiri ndakavaona vachisona amai ava tende yavo tende ndobva ndaichiva ndichiti ndinodai kumasoro kwatonamata. Saka ndobva ndati inoita mari zvikandoita $15 ndobva ndabvisa pamari yavo iyeyi ndatora tende iye ndobva ndadai kubva kwangu. Saka pamari yakayasara yakasara 150 ndobva ndagara makore 3 ndozobhadhara grosari ramakanhonga mukudarweni mungazoiti raita mari hosi pano dzaamedzidzi
takuda kutoite zvonetsi zvavo. Ipapo ndinganyambe noti handatosvika notengeri mari noti asi ndikuzoti ma 4 kgs sugar 4 kgs ningi rice. Alright, pakanaka rega timbonzwa pamwe tiri kuziva. Ini zvekutaurwa naamai ava, ini handisiri ndakatora chikwereti. Vakakweretesa mwana wangu mukomana, akatoti ndakatora zvinagugwa vakamukweretesa mari, ini ndaiva ndisipo. Saka inini nokuona kuti inini amai ava vati vari kuda chii, vari kuda mari yavo. Ndikati fodya yatarima haina kuita sei, haina kuti bhadhara. Ndobva ndatoenda kuno, ndikati alright, inini ndinokupai chii, mari yenyu. Inini ndakanokwereta mari kubhengu kuFMC 2019. Amai, regai timbo mama Tadaro. Alright amai. Pandikwanduka kana tifamba regai. Tikasakura sora timushira rimwe. Zvinosara tikuda kumashure. Amai avari kuti makauya kumba kwavo kuchitora chikwereti. Inini ndakaenda kumba kwavo. Inini foni yangu yakatenga CD yagarikwa nomuzukuru wangu. Ndakaenda ndikakwereta $40 kuti nditenge foni. Vakanipa ndakakwereta kwavari $40. Imwe mari zvese zvakutaura zvegirosari ini handina kumbobva ndatora girosari kwavari kana handina kumbobva ndatora girosari zvachose. Kana chibage Chibage chavari kutaura kuti ma50 maviri iwoyo inini handinotora ndakatotuma mwana wangu mabhagidhi maviri. Aiwa asi chibage mukubvuma kuti chakabva kwakanga 2 mabhagidhi kwete ma50. Alright, vakakupai 2 mabhagidhi. Zvadaro izvozvo ndakaenda kubhindura ndikakwereta kuvari kuFMC 500 iri apo papepa. Kana muchida kuiona iripo papepa. Ndikavapa 200 chaidzo cash 200 ndikaipa amai Kazembe. Vanoshopu iri kupi? Kuna Mupfure vati inini ndiri kuenda kuHarare. Zvandiri kuenda kuHarare ini kana mauya nemari yangu munosira amai ani amai Kazembe. Inini zveshuwa handigona kufamba kai. Ndakati daiwa motikari pese pandiri kuruka motikari apo. Ndinotora anyamukudza wonditakura. Anyamukudza ndikati mirai ndinoda kupa chii amai Kazembe mari yangai ani ya mai Madziva. Amai Kazembe ndikavapa 200. Alright, makavapa 200. Isiri izvi zvemazuva nezvi mari chayo 2019. Handiri kubvunza kuti pakanga ari ma-US anga ari mabhoni. Aiwa anga asiri ma-US kwaye kwanga kuchikushanda chii yanga asiri mabhoni dzadziri mari dzadziriko dzava dzichishanda kuva iyoyo ichitoshanda zveshuwa 200 ichishanda. 2019 kwakuna mabhoni Kwanga kusina mabhoni. Alright. Imimi pakuziva kwenyu kwereti chenyu naamai avo chani chakamira sei chezvinhu Inini ndoda kuti vaverengera vachinyora bhozika mukamhanya unogona kurasika. zvandakaita chaizvo chaizvo inini handikanganwa. Izvo zvamakaita ndo zvatiri kutaura nezvazvo. Gogo, kukangana unokangana. Sei tiri kudaro panapa matanga kuti hamuna dai chamukakwereta kune vanhu. Akakwereta kune vava mwana wenyu akaita mabhurukwa zvimashoti vakati akatora mari taakuchifamba manje maakutaura kuti ai ini ndakanokwereta mari yefoni kwavari zveshuwa makati chibage aiwa handina kutora kwavari ndinotopika asi chibage asi chibage mwana wangu ndiye akazonditora 2 matins saka ndikuedza kutarisa ndikuona kuti munokangana kukangana kuripo chaizvo pamunhu tifambei chaizvo semabvunzira aita muchombi zvanzi chikwereti chenyu naamaya chakamira sei? chikwereti chakabvira pamwana mukomana
Chakamira sei zvakakwereta. Zvakatora zvemabhurugwa ipopo inini ndaiva ndisingatovaziva. Kuti ndizovaziva panyaya yokuuya vachinditaurira nyaya yekukwereta kwakaita chii? Mwana. Imari yakakweretwa mwana. Rungavataure Buku ndonotaura zvakakwereta. Taura kana chikweti chamunacho 115. Yanga iri 180 ndobva yakabva 15. Mambo tapudza zvinhu kudarweni ndobva mazovapa chitende chamairuka ndobva kwasara 115 $200 cash zveyandakatanga kuvabhadhara iyoyo. Alright, saka tabva ipapo ndobva vati mari yangu haina kuita sei, haina kukwana. Gogo, kwese kwamataura kumberi mambo kwavanoda kuziva unovhirikana zvemashoko munogona kunge ndosaka mambo vati mune hangana inzwai mubvunzo mupindure chi mubvunzo tinofamba nenyaya yatopedza nokuti dareka kupanana masa imi mukataurawo mumbonzwa vanhu zvine mukati mumwe ari kutaura imi kutaura zvinopatopera zvanzi nachangamiri muchikuziva i zvamakatoora zvese kuna amai avo ndokubvunzwa mabvunzo zvine makutanga kutaura kubhadhara. Inini zvandiri kutaura chokwadi mari yandakatora chaiyo chaiyo $40. Alright, kana makatora $40 makazovapirei 200. Nokubhadhara izvi zvemwanaka izvi handidi kutadza kugara nevamwe chii mumuraini. Mari pfodya yatanga tarima haina kuita ikabva yacho. Saka iye kuti achiwana mari yokubhadhara amai avo. Pane pamataura inini nega makati makapanana mari handizvozvo. Amai avo vakabva mari yangu haina kukwana. Yakanzi yasara mari ipa. Havana kutaura kuti yasara mari. Asi vangoti mari haina kukwana. Imi ndobva mazvinzwisisa kuti haina kukwana. Ndazvinzwisisa kandi kati inini so mwana uya akatora zvaakatora inini handina kuziva kuti akatora zvakawanda zvakadini. Inini ndobva ndangotini ndobva ndakuita mari pavakati hazvina kukwana ndobva ndachiti inini mari yekeshi yezvinezvi iri kunetsa iyo mari yandakambovapa ndakatoenda kunokwereta ndikanoichinjisa kudheuta nokuti mazera iyoyo makati ndeyanga yachiri kushanda ndakanochinjirwa mari kudheuta ndikauya nayo iri keshi ndikaita sei ndikasiyira amai kazembe. amai kazembe makavasira ndiwa makasira 200. Ivo ndo zvavakatova amai zvokuri kutsara zvaamai vamunare chikwereti chamo chitorera vakaita matorera vakaita pabhalansi yandikanekuti yasara pazvimadziri ndikutaura zvokuri kutsanangura zvavakatora zvese tigone kuvarangai. aiwa gogo ukataura umunyara bodi mukati mambo tike pamberi pamambo makuda kutonga aiwa kuti hatizvitye nokuti ndakazviita sei zvakaitika saka tinofanirwa kuzvitaura zvidini zvipere osaka tauya panova kuti zvitauro zviite sei zvipere. kumagereza ari kukoneko ndasiya chadzora musai mari urikutaura kunzi kaenda nekuna amai kazembe yakasvikerwa yakasvika 200 saka nditi ndakapa 180 paipai ndaibva ndabvisa ndibvisa pamarikiza kuti mari yasara mari yakati makaibvisa sei nokuti nokuti pane 180 US handiti apa ndobva mapiwa 200 pamusoro ndakabvisa 200 bondi iyoyo ndikabvisa ndatirikanga mukutoto kwavati ndozvifunda kuti pane twazvitwa yakabviswa ndakabvisa mari yekugurosari ikabviswa ipapo ndikabvisa pamari yetendi yandakatora ichibva papi ndo vanogona kunge pati ira tsoro yedu handiti
200 makaibvisa sei pa180 hanzi makashandisa retipo right titaure zvinonzwisisa pareti handichatoziva kuti zvandakaita zvindaingonyoshe bhalansi kuti yasara mari yakati handi ndo vakanzi maimbofana maimbofa mlecleton mayani macleton ndasandaziva seni muyakuprotesei panapa manje pakanzi macleton mashots $10 mapens 10 mavesi 3 girls pants 10 matawel 4 ati balance ndobvazo ndandisi nokuti ka ndopandikuona pamunotanga ukaingana handizvozvo pekuti mari dzenyu maingoretana mamusina kutana pachena zvamaita handizvozvo tati 200 makaibvisa muchiti mabvisa mari iyi mu180 pa200 bond yangu pakutanga retipi yatakezoziva kuti yatove makore pakuziezotitaisirisa retipi asi ndaindiza kuti ndasara mari yakati tichinyora pasi ndasara mari yakati tisakutoenda aiwa tiri kufamba tese kuti muzosvika pakuti yasara yakati ka yonge mabvisa yakati handizvozvo ndopandikufira kuti ipapa ndinozoti reti yandichaziva kuti tishandisa retipi asi kuziva kuti vakasara ne150 US right nyakukwereta mashoti aya ari kupi mamusirei munhu wezi ndokuma kune chikwereti zvabatanidzwa pada zvinosvika mbotanga mapindura kumamusira ndakabata mari yese ndikati inini ndiitumira sei ndiri kubhadhara nokuti uya havana paneimwana chi mari gogo muruti anogona kukwereta sheti asi mari haagoni kutobhadhara ndo zvamunitaurere akakakweretera koti kakaya takatarino ndowati kuti iyeyo manjika haasi kukangana sezvamuri kuita imi vaviri muri pano mamusiyirei mashure ipapa ndinakupedza pamusoro ndipo patakazoenda kudharuweni taenda kudharuweni nachikuya vakauya vakachitora kumboko tikauya tichivatora kumboko wavo tikaenda kudharuweni tikanotenga mapachenu ini ndikatenga kesi yeshuka amai vakatora kesi yeshuka vakatora kesi yesalt tikatenga zvimasamidzi zvedu tikatenga mukaka wokubikisa tii tese tichitora nekadhi rangu iroro zvaiva zvemari izvi hazvatsorwa $35 vakabvisa $35 ehe mukati muu vakabvisa $35 yanga iri yavo vega iyi yanga iri yavo ineyo 35 ndakatorawo ndiri pangu zvako iyoyo kesi yoshuga still ndobva masvika pekuti mari haina kupera mari haina kupera ini mari ndakatokweretesa achikuya vakatohodha zvinhu zvavo zvavaida kushopu pavo mari yanga irimo 500 ikayanga iri mukati mune mupepa irirapa 35 yamuri kutaura iyi uyese here kana kuti nyamuri kuti vakatora se35 mukatora se35 changamiri amai avamboyafira style komwana wavo taranozvavariko mwana wawaiwa suppose kugara kuseku achipindura mazwi ane amai saka chikuru chaipo chachekuti ava vafani kuvanzira mwana wavo komwana ariko kwakatora aifanira kuya nyaya yamai komwana yechidhakwa futi kanga izvizvi zvaiitira pamwe avaisvika kuti namai vachava nokuti havapindi makomasaka kundaita ndizvo saka maviri avaitukwasvika komana dzakadzokwana iyo chidhakwa zvomazvi
kudzidza. Saka iye ndiye aifana kuuya kumiri amatora. Magonesa ndapaona nchekare ipapo ndesamwanda ndati ko uyu muri kuti anogona kukweredza chete here haagoni kubhadhara havafaniri kuuya vakamupfeka handiti aiwa gogo hamuna kutadza pekubhadhara makagona asi chiri kuitika manje nyaya yenye nebekunetsa vanhu vadiki diki hapana vaikabhadhara muchidzi mari yakuti mapedza shwere panongazi yapera ishwere 2019 iye hatina kuzokuonana kuonana jiko Aiwa gogo. Ndina pamakabhadhara nini 200 nezinosarira makanwasoepire kana kuti makaita makanzi nini chikwereti chapera here pamakabhadhara zvinhu izvozvo ndopane kubva vachanga handina kutaura navo aiwa ndati makanzi chapera chikwereti ndosandikutaura kuti kubva ipapo inini handauinimiwo nechikwereti chamaiziva chiri muna mai mutsete maiti chapera here ndakafungidza kuti chapera pa250 yandikanda kuisa 250 pamakaswaipa zvinhu maiswaipa maUS here kana kuti mabhondi pamakaswaipa kudarwin $35 havachiswaipawo $35 izvo ndimakazviita izvo yangaine US here kana bond izvizvo mabhodhi emazuvano ari kunze ari kuzodii ari kuretwa panga kusina reti iyoyo mari yakabva paina ikoko inoiswa nei mukadhi mariyo mari inoiswa nepenjeni iri kukupai maUS here kana maUS iri kukupai maUS akawanda sei inopiwa 50 US ndo yameipo 2019 ndopandati 2019 yanga isina iyi maUS atiri kutaura yanga iri ma100 zvayai yokudhara yaishanda yasiri iri kudhara makanoshandisa kuswaipa maiswaipa maUS kana kuti RTGS hatutanyaya mabhoti tutanyaya RTGS ndo mari yenu yechi yemuno ndoyamakanoswaipa maenda kudhara nekuti dambudziko riripo vanhu ava veSouth Africa ndokandaona chii urikuedza kutsvaga clue kuti mafanzisisa kuti 35 US 35 yacho inokwana kesi yeshuga kesi yesoti nemukaka zvese zvavaitenga inenge ichitakura vhalui mona pachipedza kutsvaga modzoka kuseri kwacho yobva yazonzi vakabhadhara 200 kuno kuchipereti 180 saka hatisaziva kuti panapa ndichitarisa bepa yedu kuti mashorts 10 mapants 10 panapa pane $37 which is 10 plus 4 plus 3 ndizvo ndeti 37 handiti but kuno kubalance iri kuzoita 150 right zvakanaka nyaya yeinterpretaiwe chikuya mwana wamai vakurai handiti ndokuti wane famba